ndauti imi hembe dzemuroora hadzibatwe, munototuma hanzva dzenyu ndiye munoti burisa hembe dzodzo panze. Ndizvo zvatinoziva izvo. Mukapinda mumba mumuroora kunyangwe iri imba yenyu mukavaka. Ambuya tinokuripisa muno mudare makapota muchida kunzvenga nomukanwa so. Mapenda angu angano 5 nemateki nemapanzi masongosi. Ngazidzoreke, ngazidzorerwe. Itai zvinhu zvidzoke kumwanasikana. Necomfort. Mazinzwa hanzi me makagara padining saka imi makazodziburisa nguva yavaiburisa ndibaba hembe dzemwana wavo nemuroora zvese. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Washington nemwana wako Ashford munodiwa kudarira mambo makope nemhosva yekudzinga purity nhete nekumukandira nhumbi dzake panze uye nekutiza nechipfeko chake chemukati neline rake renet 1 iye ane pamuviri paashford. Nokudaro uya nefakazi dzako dzose, uya nemari yedare inoita $35 plus $5 transport. Kusauya kwako kudare mhosva yako inotongwa usipo inonzi default judgment uye une muripo wembudzi 2 kudare. Ashford mhosva yako uri kuidzwa ndeyekuti mhosva yako ndo mhosva ndo yaverenga chidaro Nekutora chipfeko chake pazvese zvataurwa zvigone zvauvirana nazvo kana zvaurikupokana nazvo. Ini ndakakurira washi pamusaka pokuti musika mwana wangu Purity anga atizira kumba kwangu. Atizira agara 5 days nomukomana wake baba vasiku ndobva vazoya baba ndobva vati muroora handisuku mumunda iwu ndobva vatora hembe pamukandira panze. Mwana wangu akaita 3 days asingadye chikafu pamba ipapa mubva akiya dzimba dzavo achirara panze 3 days ari panze. Mukomana ndobva apiwa mari ndobva atiza. Ndofunga ndikazofunda mupusa wamba kuti ndeita sei vakanditora mwana mugara naye kumba seitaura nyaya kudai. Vanessa vanopikisa Speaker pikande ungarokoro zvandichatauura chichave chokwadi chava chokwadi handiwedzeri kana kutapudza asi Mwari ngaandibatsire. Inini pandikupokana napo kuti ndakapuwa mari tanga wati mubvunzo unotanga wabvunza kuti uyu musikama muziva here agere pasaidi pako anonzi ani? anonzi Purity. Musikana wako unomuziva pakuti chii? pandakamuziva takambodanana tese. saka zvazoita sepa wakazobva kuti wakambodana naye ndobva wati tazoramba asi waita sei? tambodanana zviri kumashuru. Kudanana kuita sei? Kudanana handizoziva mbozi kudanana vakawanda. Taura hako kudanana kuita sei? Kufambidzana muri mese. Kufamba munzira muri mese? Akwete. Kuita sei? Kudanana uku kuri kufambidzana vekuti muchidanana muchiraramisa sentence. Ndozvaukaita lero.
saka manje pakuri kuramba ndipari nini pandikuramba inini apa pakakumba chita nenhumbu ndopandikuramba nhumbu yacho pawairara naye waiitira pasi aiwa ndaisetira yangu pasi kusaka nhumbu yacho kana wazonzwi nenhumbu chinokushamisa chii takakalkuleta madays kakureta madhezi okuti kudii mamwedzi akasiyana pokuti kudii akasiyana cause kwandira akaita ini 2 months saka waiziva chii 2 months acho ni patakakalkuleta 2 months atodarika nhumbu yacho asi kuiona nhumbu yacho asi kuiona iye ari pamberi hapana nhumbu apa chaunoti hapana nhumbu waone chii chandaona waone chii chaunoti haana nhumbu chandaona ndakaudzwa mbuya wangu wandakaudza kuudza ambuya ndobva vaita sei ambuya wangu wakuru wandakaudza inini ndiwo andoti uwo wakuru wandogara nawo ndobva vaita sei wamuonawo vakamuona vakaita sei vakamuona chirudzi wasi doctor wakaregere kunotenga kanonzi kapregnant test kaika vatemna chayo pakona musinoma panokunzwa mbuya vanokunyepera ari muno mbuya wacho ngawauye baba ya chai uyamgara apa ugare kumuzukuru wedu ambuya ndimakatesta mwana uyu ini handautesa mwana makaita sei ini ndakamubvunza ndikati zvomutaura ichokwadi here madiki enda kukiriniki munotariswa mese uyu ari kuti kudii mamunzwa memuri munomudara ari kuti kudii muzukuru wenyu muzukuru wenyu ari kuti akaudzai mimi kuti uyu ari kuti ari pamuviri mimi mungati haana pamuviri tarisei ini handa kumutarisa ndangoti pamiri pacho handisi kuziva nekuti munhu uyu inini hatisi kuzvionawo ba asi dai maenda kukiriniki ndokwamaiudza chokwadi wanzozotaura mbuya vari kukurambira iwe unoti kudii vabvunze nemuri kuti mbuya makatesta sei aiwa taurisa ndimbuya vavo sakati vabvunze ndakakuti endai kukiriniki ndiko kunooniwa zvese makaramba ka saka maida kuti ndiite se ndiri nesi here ndiri dhokota ndakati endai kukiriniki kana uine chokwadi chokuti munhu haana mimba endai kukiriniki makiriniki ari muhopo makauya papa ndakuyakumandandisina saka maziso haone chinhu chiri mukati ambuye mupedza nyaya yegazvenipo anzi munonzana ambuya wazvinzwa here zvataura neria vakunyepera zvakanaka ngatifambe pamberi saka nhai mwana ane pamiri pako kwete pemumwe munhu pako wambozvinzwa munomudari madzito ari kutaura dai makaenda kuchipatara ndokwamaisvoudzwa kuti pamiri hapane mumwedzi mukati ndo vanokwanisa kuzvitaura chete izvozvo unoziva izvozvo sei musina kuenda kuchipatara pateme yacho mari kunobhadharwa mari yekuchipatara aiwa kwete kubhadhara kuti tibve kukumba kuti tuye ndokupiko kumusvenini saka asi kudzinga mwana uyu ndokwenge kwakachipa mwana haana kudzingwa akaita mwana iwe musikana rega kutamba maoko uri padare mwana haana kudzingwa akadzingwa ndini inini nababa wako nababa wangu nemusikana zvese tese wakatidzinga makadzingwa mese akadzingwa tese saka iwe ndobva washaya kokuisa musikana watidzinga kudaro kutiza ndakatiza tienda kwasekuru
Uzi baba wangu ati achada kuona pari pamba pangu. Ndobva watizochienda Kwasekuru. Wona baba tata usataudzana kana kuti una tata kusaonana. Pandatiza chienda kwasekuru ndo pandakaenda sekuru. Sekuru ndo wazondikuberekera pana baba ndisataudzana baba wangu. Ndo zvakaitira. Okay. Saka musikana wako unomuda? Ayo. Ha? Kuti kudikwe. Ndem musikana wana pamiri. Zvekuti ukaenda kunotestwa izvozvo anoonekwa. Wane mwedzi mungani manje? 3. Ndobva wauya kusaka changa achari kuramba mudarichi. Unotaurira ndere pamusoro ipapa akundoramba kuti chii? kuti ndakamuti kuya. Ayo, hamuna kutaurirana here? Kubvera taurirana. Hana kuudza kuti une nhumbu. Ari kunyepa. Shamwari unobvunzawo shamwari yake? No, akutonyepa. Kodzi zvakaitika. Alright, ndandibvunze. Maisanganira makupi? Mumba yaani? Yake yana. Ndasangana nomusaka. Mumba chaini? Mumba chaini. Pane vambogona muchipinda vese mumba imomo? Kana kugwacha vanozviziva. Hakuna ere yese hakuna ngasinozivirira nacho. Ndemberi vakumudhosesa. Nhai baba, makadzinga mwana? Ini ndakadzinga mwana wangu. Kuti uyehure? Kuti uyehure. Ndakamuti inini. Zvawaita izvi handitika. Ndakambonzwa mashuro kuti hausi kufamba zvakanaka muchinda. Ndikakutsuuranisa baba wako. Ukati iwe ndateerera ndisirese handichaiti zvamukuti zvamurumva. Ndakuteera zvamukutaura. Ndobva ndaenda kwandakaenda. Ndaenda kwandakaenda inini ndakazongonzwa kunzi ndozverese ndozvaitika. Ukati inini ndichelese ndichauya. Ndauya ndakasvika uya aripo pamazvishuwa. Achikwiza makureti. Achitobakidza moto. Ndikati inini ndikuda kabvunza wangu mwana. Ukati ko chirudzisha ndikuona panapa ndakamboti kudii. Uya kati makati handimwe andese aita musikadzo. Kati ko nhasi zvizvi zvandiri kuona panapa izvi. Kana iye waiti werese wakateerera. Ndikati ba inini handachandotaura newe. Chandogona kutaura newe kuti inini iwewe chikuradza iwe wakatadza kuti kuteerera zvandakarese zvandakataura. Zvichireva kuti nanhasi hausi kugona kuteerera chi zvandinotaura. Saka newe pamba pangu ndasirese handisina kukuona. Una makore mangani musikana? Ndobva ndadzinga mwana wangu. 16. Unadzinga mwana? Ndakadzinga kwete uyu. Ndakadzinga uyu. Kumuroora makazoita sei? Muroora ndakamutini handaichaenda kukwanisa nemi nekuti handigone kudai kunzi wewe wauya nenzira yakanaka. Haukwanisi kuuya mumusha mewaredzi usina munhu akuperekedza. Kuti nditaure newe handigone kutaura newe. Wadi kunotsvaga munhu wekuti tokwanisa kutaura kana tichigadzisa nyaya sei togadzisa nyaya kuti ndinobvunza iwe handaichakwanisa kukwanisa kukubvunza. Ndobva akasunga kanoshedza mudzidzisi wacho wauya. Tikamubvunza dzidzisi wacho. But nadzidzisi wacho takatouwirirana. Imimi makafanana nomunini navai. Mutori munhu kana kukunzi zvinhu zvanaka kana ndakamutarisa nenge mutori munhu orapatiri. Asi mataurira makuita hatichatogona rese kutowirirana. Pamusoro changamira. VaJames, manzi waenje mwana wangu. Eji nainzi. Makamboibvunza? Ndakumboibvunza. Mainzwa nditi, maona zera rake. Kufunga kwenyu mimi angarizena kusvika pazera renyu. Aiyo, ndosaka ndakati inini pakutanga. Pawaizvenywa James, musabhabhauka. Imimi si uyu izere mwana wenyu ane 16 years. Asi akumbosvika ku18. Haana chaanoziva. Mazvinhu. Saka procedure muri kutaura imimi inoitwa. Mwana akangoona kuti ndatosvika ndakanganiswa already. Chereka ndiende kumudzi weshe wemhosva. So imimi mukamutenda unotora vanhu imimi makati mukuenda kutsvaga hama dzake. Aiyo, muri kuzwa baba pandataura. Ndakati inini hati imimi handikona kukubvunza. Endai munotora munhu mukuru. Handi manzwa panatsaranguza. Endai munotora chi? Chainzwa here. Endai munotora munhu mukuru. Ndikwanise kutaura nomunhu mukuru. Wandinobvunza kuti imimi. Iwe handikwanisa kukubvunza chi?
ndogona kubvunza munhu mukuru ndobaba notora sisi sisi ndobva wauya anditika ibatatara nyaya paina sisi but sisi wakapedzisira kupindura mashoko asiriyo ibatakati kana mimi makupindura muchidaro toboti zvinhu zvanaka anditika imimi ndenge tikuona isi muroora anditika asi kana makundipindura mashoko akafanana namukupindura nini tozotarisana chikudzii uyu musikana unonzani purity saka pakuitika ikoko tiri kudzoka pakuroorana kwevanhu zvine murawo wazvinofamba nazvo. Handiti iwe nemakore mangana 18 years. 18 years. apa ijera watarisana naro kati unomboziva ramukanyana baba wako pamwe chete munogara muzimbabwe here munomboteerera nyaya dzinombotaurwa nepanike mwedzi watapfuura ivana mamuchiziteerera mawambonzwa mai chaive mutungamiri wenyika achitaura hauna kana kutombosangana nekacontisheni kava vachitaura paredio wakataura mwana wechikoro unoziziva ndova muri kutamba bhora mwana wechikoro 16 years uchitamba bhora mwana hapana chaanoziva ndiye muri kutamba bhora muda kuti kudiba ini chakandirwadza chakaita ndidzinge mwana wangu kuti iwe panapa ndiri kukuona ninhayo yekuda kumusikana mwana uyu inini togara kudunhu rimwe chete akatombotizira munzvimbo yebhendura akatombonogara kumurume akatombonogara kumurume zvaanotoziva iye mwana wangu ndobva azodzoka kubva kubhendura kwaakavuka akatakatanga kufigara mudunhu medu uyu ndovakatanga kufambidzana naye ndobva ndazvinzwa ini kuti ndozvikuiti ndobva ndakatsukura wangu mwana kuti zvauri kuita siyana nazvo mangwana tozoshaiva kuita kwekunyanya kana kwekutarisa saka ndobva ndakati inini handibvoni kuti iwewe nyakusindasindikadundura kukugamuchira nomunhu akambonogara mumusha mawamwawa achinzi muroora obva azodzoka futi kumba iwo nhasi uenda kunotora toti futi akugara futi nomuroora mumusha munhu akatombonokuti akatogona nditamimba akadzoka asi ndo kunotora futi wakuti wawadaita imba munhu atombo iwo ausare watopita imba uyu munhu akatobva kumurume zvakanaka zvamuri kutaura zita ndiani iwe Washington murume akambomutora kwaakaenda kunogara anonzana handizivi anonzana kana usingazive kwaakaenda kunogara tinozoziva sei kuti chinhu chakaitika nokuti munhu akati ndaenda kuharare kwairi kunozikana saka patinonge tichida umbo hwekuti kwaakaenda kunogara ndekupi saka sekutaura kwawaita iwe takubvunza we musikana ndinoda kuti unotaura chokwadi chako chese ndokuti ukataura nhema wapika apa kureva kuti zvese zvaunenge uchazotaura tinenge takuzozvitarisa kuti chiyera kuona chokwadi nenhema saka apa pamagara apa pari kuda chokwadi saka chokwadi akakubisawo mhandara ndiani ndiyewo ko zviri kutaurwa kuti wakaenda kunombotizira ukambotizira saka yekutizira kuti akamboenda kune mumwe mukomana
tinenge takudare inorekera kuzotarisira umbowo wakazara nechikomba chacho. Inenge yaimwe nyaya inenge yakazvimirira, asi wewe yako yapinda ndeyekumbogara naye mwana uyu. Unopanzisire kuti ione kodzero yekuzoti kupruva kuti ataura chokwadi here kana kuziva chikomba chake kwakaenda kunogara, unokwanisa kuita usuku. Ya baba ngutodaira asi ndo wakabvisa umandara umandara pa umandara kunyepa sei wati kunyepa kozi ndi pandakadaya naye anga chiri kuenda kuchikoro akasiya chikoro murodi isikana saka chikoro chapinda papo pane umandara ndaonyedza kutsangana aitoda kubvunza umandara nechikoro zvakusangana papo apa ndangumimikisa but pakaenda iye kupindura akaenda asati abvisa umandara ndakamubvisa umandara mukomana wake wakatisira ari kupindura kuti wewe uyu wakuenda kupindura achiri mhandara wakazoona sei? kozi kubva pandadaya naye inini pandadaya naye inini asandadaya naye ko wakazoona sei kuti wewe zvaazopira bhazi kuenda kupindura achiri akakwana teniuko wazonoiswa umandara? pane maonero andakaitowo nazvo. Wakaona sei? Wakaona sei? Kana maonero wakaona? Kana ulinyanga kana chitare maonero wakaita? Ini maonero ndakaita wangu inini kufamba kuna machifambo zvakapa ndanongeza kuti unenge kuti mandara mwana mdikuyo ndikutara chokwadi mwana mdikuyo mwana mdikuyo 16 years uyo unoone chi akafamba hapo unoone chi ndonunwa ndinyepa chaiye ndikutara chokwadi naye musikana akakubvisa mumandara kupi chii chamukaona uye wakamuratidza anyepa ipapo ari kunyepa ipapo ipapo ndinodaira ari kunyepa iwewo biraudzi akawacha kumbeza yangu anobvira wacha kumbeza rangu kana anobvira wacha kumbeza rangu hauna kunomutora kunoti wewache anombobvira daro kana mbomufuna anobvira mufuna kuti wewache kumbeza rangu saka asi chidhoma chawawachisa kana kumbeza rangu anobvira wacha kumbeza rangu saka ushuwa munhu munhu chayane dzinofunga angati oya uzonditora kuti ndiwache kumbezera tikanyangadza aiwa saka ndoramba naiwo alright okay apo kandibvunze wavuma kuti wakamakara vanaisani ndizvo wakadzidza kusvika papi? ndasvika form 4 pamiri panobata munhu ararame mwanakomana kana ipapo kana ipapo saka iwewe wakararama yakanga kakawanda ingoti kakawanda ndoti zvifana yakabata papi kakawanda saka kurara kwamakaita pane patinoda kudzidzisana maroorero nemawaniro yanoitwa madzimai. Maita kunge kutamba kana kutiwo kuti ano uyu ndambomudonga nibo unoziva chinonzi chihure mutsauko wekuroora nechihure uri papi? uzi chihure munhu anongouya kuroora unoita kubhisiwa munhu anongouya anonzi hure aiwa pane kamuwiriro chero kakauya nemawiri apa anonzi hure pamwe zvezvokuti anokwanisa kuti muri munzira imomo
warara naye handichadzokera kumba tapenda tese unomuti hure waita iweyo wati wakamuona ari mwana wechikoro mukapfimbana ukamupfimba iwewe wanga uine wati une 18 years uyo ane 16 years pane difference yemakore mangati 2 years handiti saka uyu ari under adult franchise kana kuti ari pasi pemakore yacho anotendedzwa kuti ave akuziva nezvepabonde andinozvona iwe wanga wakuzivawo sisi wakagona kuti umupfimbe akamisa mumwe ndiani akamisa mumwe ndiani akatanga kutaura kuti iwe ndinomuda ndiani taurisa ndiwe chawaida pari nanangonakirwa uone structure wanga wangonakirwa nokumuona structure yake saka waida structure structure waida saka chinzwa nimefamba inondokasika idapanaaakuda kuita unozoti wakapara mhosva yakatokurisira yokuti 1 padisteba mwana wechikoro ndo mhosva yako huru watora mwana ari pasi pemakore anotindidzwa kugara nemwana 16 years mwana achiri kutoenda kuchikoro akatorega chikoro ndizvozvo akatorega kuchikoro momudisteba ndiwe iwo wati wakamutora ari pachikoro zvakatotaura kudhara handisini ndataura ndowataura saka wakadisteba mwana wechikoro mwana anofanira kudzokera kuchikoro unotofanira kusangana nezvose zvinodiwa pamwana iyeyo wakadisteba mwana achiri mwana uyu apa mama muvhiringidza upenyu hwake hwese tanga kugara naye mudzorera kumba kwavabereki ihure ichi zvisina umbo apa ari mwana wechikoro kamwana kadiki kamwana kechikoro ndizvozvo haukwanisi kuzorara kugara dzimara aita 18 years unoziziva chamuriritira mwana iyeyi nenhumbu yake kana akati ada kudzokera kuchikoro abara mwana wake unotomuendesa kuchikoro ikoko muzoroora apfuura 18 years agere kumba kwari kwaamai vake mama ari pasi pemakore ekuroora saka achamuritira kusvika ari mwana wake ozomutora kuti akanganisa upenyu hwake ava ne18 tofunga ndiyo nyaya yedu apa hapana pari kuramba ari kuguma nyaya yake yose zvokuzoti iye akambotizira kutsvaga kuda kukanganisa mwana uye hapana chaanoziva mwana wechikoro ndo maonero ataita wada kutsvaga kujenga nyaya kuti zera racho taona zera dikisa sekutaura kwazvaita tinenge tisiri kumanikidza asi tinenge tiri kuti pane zvipfeko zvakatorwa zvaari kuti ari kushaya zviri kupi mukomana
yanga ndembe dzakanodetsa pandakatora hembe dzangu ndiisa mubhegi yanga aripo hapana kana wari hembe yakaenda kabata zvazondinisa yaunzi zvipfeko zvaingatavaa but pandakatora hembe dzangu yanga akamira ichitora hembe dzangu hapana hembe yake wanaenda kabakozi hembe dzakanoda ndikayombotumbira maruva viri amai taura tenzo matorero akaita musikana zvipfeko zvemukati zvanga zviri palaini mumba watora zvipfeko zvemukati akatora ndiani wakanda panzi asi zvanga zvakasangana zvangu nezvake saka paakatora zvake paakatora nezvake paakatora uzvi zvake panze achirongedza bhegi paakatora nependeri panguva yacho andozviona ndakazozviona ndakandotsvaga ndada kupfeka kona hapana uri kunzwa kutaura kwaari kuita pandakatora hembe dzangu ine zvipfeko zvangu ine zvemukati anga atoripo apa akamira inini chandikuda kunzwa zvipfeko zvenyu zviri palaini akabvisa ndiani ndibaba satakabvisa ndiani simbomire baba simbomire vajesu simbomire akabvisa zvipfeko palaini mumba ndiani mumba saka uri kurambika abvuma kudhara kuti ndibaba wati iwewe akabisa zvipfeko ndibaba zvipfeko zvemuroora nezvake zvese zvinenge zvakabatana ayo wanyatsonzwa here zvinenge zvakabatana pende yako nepende dzemudzimai wako zvinenge zvakabatana zvese saka pavakatanga kubvisa mabhegi ndobva wanaocha kwasara mapeni ndobva vakurira kuti ndobva wakanda chi panze iwe wakazoatora pai pendi yako wakatora chi panze wakanhonga panze pindura nzenge yauya nei panze pako ndiana ikanda ndibaba ndiana ikanda wakapinda wakawanda vari vangu nani momusufuti vainhongo nokurutivi momuzi vainhonga nokurutivi ndizvo momuzi vainhongo nokurutivi aiwaka aiwa mirai musavhiringidze mwana isirura kunzwa kuti ainhonga papa vati momuzi wakapindawo futika muda kuti kudiyamai kuti kudii ngavataura ndiya ndimi uyu ndiye akatumwa uyu neiye musikana kunzi maiti nditorere zvipfeko zvangu mukati akatora maiti wakasaba zambia wampa ava wari pano ndiani vavo muroora wako ndaambuya futi ndiani ndaambuya wake yeye muroora wako ambuya ashbod imambuya makutotenesa nyaya naye vangu varipo pamaidzingwa mirai tinzwe mirai toda kunzwa nyaya sezvairi musavhiringidze mwana mudiki uyu taura tinzwe taura saka tobvunza mira okay chindasinde mwanangu ndochibvunza imimi akabata hembe akikanda panze ndiani nai ambuya musanzvenge mukano ko hembe dzemuroora dzakaburiswa nani panze aiwa kanaya aiwa ndimurera baba isai ruoko rwenyu pasi matotirwadzisa baba ka
muupenyuka hembe dzemuroora hadzibatwe mazvinzwa hembe dzemuroora hadzibatwe imombe chaiyo yamunoripa makabata hembe dzisi dzenyu hapana zvamunotaura bvisai ruoko rwenyu pasi isai ruoko rwenyu pasi ndauti imi hembe dzemuroora hadzibatwe munototuma hanzva dzenyu ndiye munoti burisa hembe dzodzo panze ndizvo zvatinoziva izvo mukapinda mumba mumuroora kunyange iri imba yenye mukavaka ambuya tinokuripisai muno mudare makapota muchida kunzvenga nemukanwa so mazvinzwa hanzi mai makagara padaini saka imi makazodziburisa nguva yavaiburisa ndibaba hembe dzemwana wavo nemuroora zvese imi makazoburisa rini taurai chimwe makazoburisa rini good zvapera matopedza penyu baba muri muno mudare nepfungwa dzese vatukudiyavo aiwa vatukudiyavo imi ndimi maibuditsa hanzi handi okay ngativhunze iwe murume uri apo iwe wanzwa kuti chii ndiri kureva iwe wakanditati iwe uri kucheuka kutazwa mashure wanzwa kuti iwewe uri kucheuka kutazwa mashure iwewe handina chandingabata saka uyo kana aramba kurati zvipfeko zvakabiswa nani nokuti uyo apa uyo ari kutaura kuti akabisa zvinhu ndeuyo ndo zviri kutaura baba vacho apa saka akabisa zvipfeko akabata zvipfeko ndiani saka iwewe uyo mukadzi ataura kuti akaonekwa achibisa zvipfeko ndiwe saka wewe akabisa zvipfeko ndiani ndiri kuvhunza futi iwewe akapika zvipfeko ndigogo wale apa wakapika itebwe ndokabisa zvipfeko wakaisa mazambisi ndimi vakabisa zvipfeko kana mukabvunza sisi wacho siso musikana akabisa zvipfeko ndiani kana uchitara chokwa ingwata nechokwa nembewa mwari sisi vari muno gota nechokwa nembewa mwari akabisa zvipfeko ndiani simukaizve nyama baba vacho ndevapi simukaimuonekwe kuti ndimi baba uyu ndimi muri kunzi nevaivepo nechimiro chanzwika mukati medare nevari kuteerera kuti ndimi makabisa zvipfeko muchirasa muchiburisa saka mubvunzo uripo ndewekuti nhasi yave nyaya dzinouya mukuziva kana kusaziva chatiri kuda kuti tive tinogadzirisa chivanhu chedu tichibva tadzidzisana nokuonesana kuitira kuti kana kune vamwe vari kuzviita kumisha kana muno ndezvekuti pane zviri kunzi zvimina kana kuti makuna-kuna baba havatendedzwe kuti vabate hembe dzemwanasikana dzemuroora kana mwanasikana ana mai vake nehama dzake saka imimi nokutaura kwenyu imimi ndaona muri mubereki garai nyikasi muri mubereki ane shungu yekuti achengetedze vana vake vakure nemurao netsika asi mana makasvika pakumutadza uyu nokuti akaenda kunoyone mukadzi wa musikana waakaona kuti wozva mamona ari kugeza mapureti pamusha haana kunokuwandai ainge akamutizisa asi imi vakasvika mukati makaona achigeza mapureti kureva tanga amuroora wenyu chaizongodiwa pa iye abvuma kuti no arara nemunhu
zvinoitika kutsika dzedu dzechivanhu. Ukatora mwana wemunhu ukaenda akanopedza maawazi kana nguva akarara pasiri pamba pake, vane kodzero yekumudzora kuti warara kupi. Saka paakadzoka kana kuti paakauya, uyu vanga atopedza basa naye uyu, sekutaura kwaakuita kuti aiwa handisi kumuda nokuti aakumuziva. Urunza zvandikutaura? Mwana wako aakuziva uyu, privacy. Saka nechimiro ichocho isusu tinenge tiri kuti pakakanganiswa Ashford James, ndiwo Ashford James, Washington, pakakanganiswa. Saka nhasi uno tinenge tinzwe kune mubereki wemwanasikana chaari kuda. Sekuya kwaita mukati medare, chekutanga ndechekuti nhumbi dzemwanasikana kana anofanira kuti apiwe nhumbi dzake uyu. Zvakapinda mumba mako mumusha wako, uyo ngaadzorerwe. 1. Then 2, imimi vai vemwana imimi uyu, manga kukwira kwenyu dare manga muri kuda chii? Kukwira kwangu dare ndokungoto mwana wangu sezvo akasvika mumusha imomo nokumudzinga kwakamuita ikopa, vanongo kana vachikwanisa kungobhadhara vangobhadhara asingati mwana wangu ndibhadhara bhozi akapedza 3 days asingadya chikafu ari musha imomo, ende 5 days achibikirana nomukomana uko baba wacho asati wauya. Mukopira Ngatauri ulidzodza kune kana yanhau zvazvinoita. Iwe musikana iwe uyu uri kumuda here? Saka ndiwe wakamufimba. Saka wanga uri nhubu wekuchikoro futi, iwe waitidza chikoro tsvaga pekunochengeterwa ndizvo. Saka apa alright, iwe chinzwa musikana ari kuti ari kukuda, unoti chii? Auchade noti wakapedza naye basa. Unoti saka ndindi wakamutanga. Saka munhu womupinza mumba womusiya mumba imomo aega. Zvakanaka, isusu hatirodze asi unobisa damage, because hapana anozoenda kunovhuma kuti kuzosvika kuti nzira yakambofambwa nani. Wazvinzwa? Mombe yechimanda havachaiona ava yakutobiswa newe. asi unozwa kuti panosungirwa kusungirwa chimanda, jira, mbeze, mbudzi dzaumbiri. Zvinozva
izvozvo baba ari kutosungira mwana uyu akatora mwana wechikoro anotosungira mabhozesa kukanganisa kwake damage mambo wano mutongo ipapo kutora kamwana kaduku then kuna Washington ndiwe baba usazoita hasha nokuti hatisi kuda vana masuicide yari kuwanda munyika kubudikidza nevaberekiwo pavanenge vakuzopindira saka tinenge tichiti vana kana vatadza regai kusvika pakuvashungurudza zvakanyanya vanodzorwa nemwoyo munyoro nokuvadzidzisa nokuti dzimwe nguva anoenda ozvisungirira opinza ngozi mumusha wakanaka. Munoziva kuti ngozi akafira mumusha menyu anokupedzai, hapana hurukuro zviri kuchivanhu. Saka naizvozvo iwe mukomana, vana vasiri vako, ukaona musikana ari kufambapo anopisa, asi wekoenda ungoti iwe uya ndikubata, anopisa. Saka kupisa kwacho ndiko kuti ona wakaita bonde naye kakawanda pamiri pacho kana paripo anoenda kuno testwa pregnant test. Wazvinza mukomana? Kana waenda paripo iwe une kukadzika kuti hausi wega, pane DNA test. Wazvinzwa? Inotaura kuti baba wemunhu ndeupi. Kune vamwe vari kurera vana vasivavo, tiri kudzitonga muno mudare. Isu tiripo pakuti tiburitse rudzi, tichengetedze rudzi rwedu zvakanaka. Uri kupanzwisa? Saka iwewe mhosva yako ndeyekuti sekubvuma kwawaita kuti wakarara nemwana wemunhu kakawanda hazvizikanwe kuti achapona mwana kana kuti kwete, asi damage ndiyo yandiri kuda kuti mbedare vakupe zviri kudiwa padamage. Then inini mudunhu rangu ndokuti unenge uine shamwari dzako, newe futi unenge uine shamwari dzako. Ukazooneka wanika mwana kako uchiti shushu, vamwe vako vachati iwe zvakafamba sei? Utanga kutsanangura mufambiro wazvakaita, woona uyu woenda unoitawo zvake, uyu unoitawo zvake munyika mangu handizvide. Saka kushamu yangu yandinorova ndinoti unoripa panoripwa mombe imwe chete nembudzi kuna mambo. Uri kuzvinzwa? Then zvekuna mbuya vako ndizvo zviri kurongwa apa. Wapedza here murume iwe kunyora? Chikasikawo wakutinonodza. Then tozodzoka mukudzidzisana sekugara kwatiri kuita. Uyu iwe waramba kuti hausi kumuda, asi iwewe ndiri kukuona uchizomunyangwira futi. Iwe pamberi pedare kutaura kuti hausi kumuda zvapera, asi ndaona iwe uchizomuda futi, nokuti apa pambundikidzana apa kuti vakomana, asi ndinoona uchizodzokera kumwana uyu, asi iwewe kunotariswa pamakore yako, makore ekuti wafanira kunge uri kuchikoro, kucollege. Kana wapedza apa, wapunyuka apa, unofanira kuenda kuchikoro. Mukati umo mune vakura kudhara varimo,
hauna chance yekunokukwidza munyika muno uchida kana kuti ndiite fambi kana kuti chihure. Hamuna basa iroro rakazara vakawanda vari kufamba vasina varume. Saka usapedze nguva yako kuti nokuti ava vari kufamba netumabhegi newe unomira mustreet. Handisi kuzvida muno mumvuri. Saka sumuka yenyu judgment yenyu ndakupai. Taura. Isi dare rati unofanira kudzorerwa hembe dzako. Wazvinzwa? Zvese zvemwanasikana uyu ngaadzorere. Kudzivirira dzimwe nyaya. Ngapowe zvinhu zvake. Zvinhu zvako wati chii nechii? Nemadress 2 nemasketi 5 asiri mujini nematopu 8 Nei. nekatight kalegini Nei. nemabratu nemapenta angu anganimo 5 nemateki nemapanzi masongos. Ngadzidzorerwe. Itai zvinhu zvidzoke kumwanasikana. Necomfort. Muchanonyoresa. Chikamfuta ndimanga mamupa. Saka ita zvinhu zvamakashandisa kumba ikoko zvive zvinodzorerwa kumwanasikana. Shevedzera tinzwe. Pakusungirwa kwapurity nedamage yacho ndo pataperera. Hatisi kurodza mwana wechikoro. Mari yembonano netsvakirai kuno 200 USD. Jira negumbezi 12 meters. Jira gumbezi makgs mangani? Pesa mangani? 15 kgs. Mari yepamusoro $100 pamusoro pejira negumbezi. Mombe yechimanda 1, mbudzi 2, 2, damage mombe 3. Preparation yemwana unotsvaga. Dzimara mazenda kuma DNA test. Damage ichamombe 2. Mambo wakubvisira mombe imwe chete. 2. Kana kutaure. Then kuna baba vemwana makasununguka kuti muye munowanawo tibetserane pakudzidzisana pamagariro netsika dzechishona. Kubata nhumbi dzemuroora makunakuna. Saka mai makunakuna yange iri mombe chivanyorera mbudzi imwe chete. Izvi kuitira kuti vanenge vamwe tive tinoziva pakufamba kwedu netsika dzedu dzechivanhu. Mbudzi imwe chete yemakwamuri. Imwe chete. Dzekutora mwana wechikoro. Mombe nembudzi. Mwachete mbudzi. Mombe imwe chete nembudzi.
then ukasha kuna baba kuti mwana ndo marorero yamakaitawo kuti mwana wenyu uyu amumurasa. Kana aunzawo kana yauya neasina ziso muroora wenyu. Musazoenda kuno muti sai wasarudza chakadaiso. Aiwa, anoda kubetsera. Iwewe hakusi kuguma kwenyika nori ndiri kuzviona uchizosumuka pamo zvine zvichikuremera baba vanenge vari kutokutuka. Asi handisi kudaro, ndiri kutaura mavari, ndiri kutaura nemi mubereki kuti zvinowanikwa ndiko kubereka. Tarisirai kune chichabuda pamuroora wenyu. Handiti ka kana asiriye muridzi wemwana uyu DNA test. Kana yazobuda DNA test uyu anga achiwanza uyu acharipa. Anoripa futi munotenga samunhu. Kana mwana azosununguka maona kuti aiwa haasi wake uyu. Murawo waona kuti uyu haasiri ane mwana uyu. Anoripa zvatareva muno chake anenge akuripa damage yokuendawo kunokanganisa mwana uyu.